Sekuimbisa kwatakaita kapaya kuti tichaenda muChinhoyi tonoona DA, toonawo zvakare humwe utungamiri hwatingakwanise kutaura nawo sezvo manzwa varidzi venzvimbo, varidzi vemaini vachitizvo hamukwanise kusvika pano pasina mvumo. Naizvozvo nhasi chirongwa chanhasi taakupinda kamacho muChinhoyi titaure neutungamiri hwacho tione kuti tinokwanisa kupiwa mvumo here kuti tiite basa redu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. It affected the 5 who were trapped inside the Bubugao mine, just about 18 kilometers from Chinhoyi along Golden Copper Road. There's a mine there, a former mine owned by the Chinese. 5 went into a shift. Then down there something happened, and they realized that it was collapsing. So 3 managed to come out, and now that was on a Sunday. And up to date, the 2 are believed to be inside, and the CPU is making frantic effort to make sure the 2 are moved out of the shaft. So, 2 and the 3 who came out are quite safe. And also we have resources, that is equipment. We are getting it from the nearby mine, and also the mine owner. They have all the equipment necessary, and they are getting assistance from the Ministry of Mines, who are actively on the ground at the moment. And right now they are creating a bed so that they can go through where the shaft has been blocked, so that they can open out to see what is inside. And we believe the miners, the 2 miners, they could be alive, since we know there are openings down there. Until we remove them and see and identify them, then we cannot say they are dead now. But iwo varidzi vemaini tingati vakakwanisa kukubatai nenguva here kukuzivisai nezvedisaster? As for them, because we learned it yesterday. Okay. We learned it yesterday, but the Ministry of Mines were aware because they were immediately on the ground. So maybe they were now trying to. They thought it might be easier to remove them in time. But after identifying that it is now taking long, they took it and let's see, acknowledge others so that they are aware and work together. But at the moment we are frantically working together as a team. And
district team. The ZRP is now away, the medical team is alert, and all situations are now prepared such that once they are retrieved from the shaft, we see what to do. Asi tingati munzvimbo menyu zvitiko zvakadai so zvinomboitika siterekeri kana kuti? Yeah, Makonde is a mining area. We have Kenzamba area, we have Mangura, we have Chikuti, and also that Golden Copy. My old mines are not but my chances of my miners, they go inside the collapse in, and it happens in most cases. We have sometime last year we had a case in Chikuti where 4 were trapped in and died. And, a lot of unidentified cases, but we are aware it is happening because the mining pattern which some of our miners is practicing is not up to standard, and the chances of them collapsing are high. Amena kuti pa maini manga manyasonzwa here kuti chii chakakonzera kuti zvizodaro? Ndakataura ne one of the survivors. Akati takangowa kungotirika pasi, then we were covered with the dust. Then tangotsvagawo pane safety yekuti kusvika tazokwanisa kubuda. Saka what it may means is loose grounds angaita. Since ari mashafti anenge akatumbuka kare kamashafti. No maita basi. Zviripo at the moment. Saka angomira kuti kana pakangoretrieviwa body yo, we think kuti tinobudirira since the people are now rightly on the ground. Drewmas Media taking you to another level. Mambotauyawo munzvimbo menyu maitika tsaona. Tanzwa kuti maimboriwopo nezuro zvakamira sei? Nyaya yakaitika pa mine ingave iri padhuze neGolden Copy apo panonzi pakadonha mavhu 5 vakabuda vachitiza, 2 ndo vachiri kutsvakwa. Zvinonzi zvakaitika Sunday. Saka ndichisvikapo nezuro ndakazama kutaura namanager wacho anonzi Mofu. Ndichimuti inini ini ndakamboshanda panapa, ndikati ngatiitei Chivanhu uye munofana kunge kana mauya nevanhu vakaita sema-investors maChina apinda medisisi muno mumakonde, munofana kunge muri vanhu vanozivisa madzimambo vokuudzai kuti nzvimbo iyi yakamira sei, inomboitwa sei, nokuti Golden Copy pachayo ichiri kushandiswa nevarungu kare ichizova kana cold stream yesa. Kwaiitwa chivanhu chokuti vaitenga machira, vainenge vane zvavanenge vaona, vaigona kuona gotora rembudzi nditika voona, kana kuti hove mucheni ichifamba mumvura so, kana kuti voona
gudo. Zvinhu izvozvo ndo zvaizokonzera kuti izvi masainzi atakuonai hatimanyei kupi kunopetera, votenga machira nezvambwa zvefoja voenda kumondoro kwaane wawa, ndiyo mondoro yechikadzi yemakonde, kana kuenda kwanyamuswa kwanyadati vapetera kwekweku, zvinhu zvezvaibva zvadzima zvaibva zvadzikama, vochitanga kushanda pavanoona hove paipai vakurwa matons of gold. Unoona kureva kuti panenge paine chivanhu chakakanganisika. Ini ndiripo ndakazama kuvaudza kuti ngatiite chivanhu, ndichiri general person, ndiri munhu waingoshanda ipapo chitsvaka basa, vaitoratidza kuti havana shungu nokuti tiite zvipi izvozvo. Saka nezuro pandakasvikapo ndakasvika ndikavabatsira ndikaitawo chivanhu chandakaita mukati imomo kuti madhaka yasaramba achiuya, ende nhasi pavafona kuseni varatidza kuti vakuda kutorovhura pamuromo pacho matauriro avandiita. Asi nyaya huru ndeyekuti panouya mainvestors vakange vauya ngavavaudze chivanhu chedu. Ivava vanhu vatema vanenge vakatunga midziwa, ivava vanenge vachinzi ndo vakaona mugoti, vamwe ndo vanhu vatengesera kana kuti wanzi ndepedu ngatishandei tese. Ndivo vanhu vatiri kuti isisu havanei nechivanhu chemakonde, nokuti vatsvaga vamwe vacho mumwe anenge vachibva kumanzvimbo dzakasiyana siyana. Asi dai vari vana vemuno chaivo chaivo vaitira kuti handei kumondoro, handei kwanyamuswa kwasekuru, tinotisa eni basa pano. Zvino vanobva vakanga vorova makeji nemakejisi, voita zvinhu zvavari kuita, sometimes ponzi patovhara vaenda. Hakuna anosvika kwamambo, unotangira kwasabhuku, sabhuku okutora kuisa pamambo, anoendizvo mutemo. Mambo taura kuti pano panoitwa so, kana muchinzi tenga ifodya nemachira, machira acho anosiyana. Kamaini kadiki diki kanongotenga kuti ma6 meters nefodya 6 dzinonzi uyai nadzo, handiti jira dema nere black 6 meters. But kana kwakuti takuchienda ne white, black ne white, alright. Kana takuenda mamainzi makuru akaita seaya anopeterwa, pari kuna kunzi pari todiwa kana kuti ng'ombe yakabereka kamwe chete, ndizvo wakuita pit mine. Machira acho haatengwe zvetima meters, unotenga marolls nokuti muda kuita production, zvinongoita kuti zvihombe zvakadii zvamurira kuita. Saka vanhu havasi kutevedzera chivanhu chemakonde. Makonde airase ropa, chero hondi yakaitwa makonde haina ropa rakarasika rakaita sedzimwe nzvimbo, hairase ropa makonde. Ukaona pachitorasika ropa zvakaitika apa, hakasi kekutanga ndakarota hope ini pano ndichishanda ipapo ndikasiya basa nehope dzangu ndakazitevedzera. But munhu wandakaudza kuti iwe ndakurota wafa akafa ipapaya pamainiyoya semainiyoya necheside mire road yakatombouraya. Asi ndamuudza kuti shangwa ndakurota wafa iwe, ii ndakusiya basa. Vakati unongosiya munosvika kupinda pasi. Asi akazofa munhu iye, haana kuti amwedzi anga afa. Handiti tikauza itai chivanhu mamboenda here, endero pakana rarasika sezvizvi. Handiti panoda kuchenurwa kuti vanhu vai vasarambe vachiita sei vachishedzana. Ndo chivanhu chedu chemakonde panotochenurwa, kana pachibikwa doro pebikwa doro moteedzera mochitsvaga zvamuri kutsvaga. Zvino vanda kudamburira nokuti vanenge vachidzwa nevamwe vanenge vachitiri vechechi yotaura kuti takabva kuchiprofita zvakanzi aiwa zvinopera izvi. Hapana nyaya, ndo nyaya iri kunetsa pamamaini akaita seaya. But hazvitifadze kuti maini irambe chingomedza vana vedu muno mumakonde. Vanofanira kuti vateedzere zvatiri kuda isisu madzimambo, ndo zvavanenge zviteedzera nevanhu. Ongo mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga takuudzai kuti paya tanga tanzi tinange kwaDA mavaona vachitaura. Taona zvakare mambo watoziva ndiwo mukuru wenzvimbo inoi. Mambo vataura kuti zvakare mugodhi uno hausi kuteedza chivanhu chinodikanwa kuti vakwanise kunge vachiopareta. Kune vatataura nawo vashandi vepano vataura zvakare kuti mugodhi uyo wakakreka, death trap. Naizvozvo zvabudikidza nekurambidzwa kwatiri kuitwa kusvika panzvimbo hatina kukwanisa kusvika. Asi ndofunga maarea of view edrone maaona. Chokwadi chiri paground ndechekuti vanhu vari pasi pevhu, vanhu havasati vaburitswa. Taudzwa nhau yeprotocol kuti munofanira kutanga maenda kwaDA, asi sekunzwa kwamaita DA vachitaura, vataura kuti vakanzwa nhau iyi zuro. Pane 3 days tsaona yaitika. Hatichazivi kuti anoziva protocol ndiani kana kuti asingazive ndiani. Pari zvino aiwa takuzivisai kuti ndo zviri kuitika mumusha weChinhoyi.
ndiri ipapo zvakare ndoda kukuzivisai kuti Zimbabwe yatawana kuno kuChinhoyi yakasiyana neZimbabwe yatosangana nayo kwaMutare. Munotoona tiri kuChiredzi, munotoona tiri kuMount Darwin, asi mitemo iri panapa yakasiyana neyeZimbabwe yese. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Naizvozvo tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Chichabuda hacho chokwadi chezviri kuvanzwa pano. Ticharamba tichidzoka kana clear kwese ikoko, asi ticharamba tiri pano. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.